Kungoti mune madhimoni enharo chete, asi chokwadi munochiziva. Hakuna imba inomiswa nemunhu anofamba akapfeka matights mutown. Forget and smile, ndatopedza nemi so. Idya easy mukuru wangu, imba inovakwa nemabricks nebrick force kana wazogara mukuru wangu. Haa zvagara zvoka kuti maonero anosiyana. Eat my humble open onion. E, chirungu ichi ndo mahwani manje. Ndoona vamwe vaita stroke. Zvinonzi my humble opinion baba Makarwe. Haa, Garwe here? Muregerere haisi mhosva yake uyu. Handi ndiye aiti akadzidza night school kuBinga. Haa as long wanzwa kuti chi ndakada kuti kudii waibata. Shaka kutopfeka chi matent ikoko kutoita nana baba chi varamba vakati sona sona ana amai saka zvokutovaka imba. Chikomberana Garwe, ityai Mwari varume imimi. Munotoona zviri svede svede nemukoko, munhukadzi achifamba achiita kunge chibharuma chakaiswa mvura mukati. Haya, zvandaitokuonai kunge muri kufambirana nenguva nhai baba Sibi. Ha, iri ndo high grade reSRB. Baba Sibi, munoona kuti kudii? Ichi kaichi chave chizvino, saka kakapa zvinotoda kuti vanhu vafambirane netime. Zvinhu zviri kuchinja everyday, so marriage ka hainei nezvawakapfeka, it is about two souls that are destined to be together. Zvekuti wakazopfeka crop top or tight ka or long skirt, ha, it's nothing to do with it. Dai zvakadaro kuve kwaMarange vaizorambana here? Exactly Chikumbira. Only a fool will marry for clothes, not the soul. Haa, kana iriyo fashion yacho ka, regai ndisare ini. Changosara chete apa kapa, kufamba musina kupfeka. Saka imimi muri kundiudza kuti ana mbuya venyu vaipfeka mapitikoti vaipengaka? Kudhara ikoko kungoti tadzoka taita mastone age people pakati pedu hazvipere mushe. Haa shuwa zviriko Chikombera. Wabva wandifungisa kamufana upa next door pangu haa akabhura mukadzi kuti hanzi watenge registry. Haa ndagara ndokuziva imi. Papi pacho pamuchabvuma izvozvo? Imi muine vasikana unoenda kubhawa every weekend. Zvibhorani izvi kutozorerutsa wena. Hanzi harisi taiti rinonzi joga. Haa guys ka just to cut the story short ka munhu ngaangogara nezvaanazvo maiziva. Chinyakare chakawandisa pamufesi uyu. Haisisiri nguva yemaall vets ino imbotisiya timboitawo. As long isusu maall vets acho tiripo ka hatisi kuzokusiyai. Muda kufamba makashama tikukuonai ndopane chinangwa chenyu. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, sipi nechiwoye, sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, sipi nechiwoye, sipi sipi.